Saka sekuta kuita munhu amari kuti wararwa nenyoka. Apa nzvisa. Saka kana mangwana ndichimuka, is it a breakthrough? Ndinofanira here kuenjoya kurarwa nenyoka kwandiri kuita. Imwe second sign ndeyekuti ma spiritual husband anowanzo ataka aruda kupinda mulife yako. All right. Yes. Yeah. Kune vanhu vakaroorana mumwe achiita mari, but soon vapinda mu marriage vakaomerwa. You can enjoy sex for 10 minutes. You understand? Exactly. Men, women, they enjoy sex for 10 minutes, 5 minutes, or 20 minutes. But you destroy your life in that 20 minutes. And you have demons following you. And you have to deal with those demons for the next 10 or 20 years. Okay. Kunyanya, spiritual husband or spiritual wife. Mweya uneshanje. Exactly. Yeah, it's a very jealous spirit. Makadi muri Zimbabwe ufara kusangana nemi pano paslai media TV zitarangu ndichitwa Sokostina kana kuti Pelagia wekwamupuwa zuva ranhasi muri Zimbabwe ndauyo pano. There's this program that I am introducing. Munondiziva kuti inini zvinhu zvinoita nekuti nyaya nditsvage nyaya zvekufamba sei ndinozvida. Saka I came up with this program kati aiwa vanhu vazhinji especially nyika yedu Zimbabwe, you know it's a Christian nation. Pane zvimwe zvinoitika mari tirarama machechi ndofunga last week tantine ma 1 million challenge zvakawanda zvakazvichitika. Tozoita mibvunzo yatinoita so kuti nei apa panofanira kuitwa sei, apa panofanira kuitwa sei, takanangana neChristianity. So in this program yandiri kuita nhasi iyi Practical Christianity Conversations ndio program yanhasi yanendichita. Iyi program ndiri chikurukura nevanhu vaMwari vakasiyana takanangana nenyaya dzakasiyana dzinoaffecta isu maKristu kana dzimwe nyaya dzinongoti affectawo dzakanangana neChristianity in general. Ndofunga muri Zimbabwe tikada kuremember so paFacebook apari kunakidza munhu waMwari Apostle Joe Daniels vakauya nenyaya yavo. I think it was in one of his sermons when he spoke about nyaya yekuti hakuna ma-spiritual husbands, hakuna ma-spiritual wives. Hanzi hapasi pese paunorota nyoka ugofunga kuti zvakashata. Inini ndobva ndatanga kufamba nayo nyaya ndichiona ndikati inyei rekei timbobvunza vanhu vaMwari. Hakuna mwana waMwari anogamuchira hope kubva kuna Satan. Ndarota murume achirara neni. Hadzina kubva kuna Satan. That dream came from God. Ukarota uchirarwa nemurume kana mukadzi niMwari akurakidza. And by the way, hakuna chinonzi spiritual husband or spiritual wife. It's lack of a better term because spirits don't have gender. That's why Jesus ati kana masvika kudenga hakuna zvekuroorana izvi. Ukatadza kunakirwa pano amene ako. When God gives you that dream, you should wake up and thank God. Don't wake up and bind. I bind. Chill, relax. Do you think kana mbavha yakuda kuya ichiba inotanga yakudza yekuti ndiri kuya ndichiba apa? Common sense. Ndeipi mbavha inoya ichikudza yekuti ndiri kuya ndichiba pakati? So kana dziri hope dzaSatan, ndeipi spiritual husband inoya ichikudza kuti nhasi tiri kurara tese kuti marriage yako irege kufamba? That can't be the husband that is spiritual. That must be God revealing to you the root of your problems. It's a revelation, it's a vision. Zvangofanira vanhu vanorota muchato woti rufu, you are a mad person. Kana kurota nyoka woti ndarota hope dzinotyisa nekuti warota nyoka. Nyoka can represent healing. Ukatarisa nyoka uchararama. Vese vairumwa nenyoka vakagadzirirwa nyoka yekutarisa. Whoever looked at the serpent lived. So that means a serpent does not always represent danger. Be wise as a serpent. Sometimes a serpent represents wisdom. So stop trying to interpret our dreams according to your fears. Look for someone who has the skill of interpreting. Saka ndichipinda munyaya zanhasi ndachingoti ndikupei background of this program zvamuchange muchisangana nazvo in this program. Ndine vanhu vaMwari vandakagara navo pano. Regai ndiregedze kuvaintroducer, vazviintroduce vega. Regai nditange nemunhu waMwari vari pedyo neni eda kuti musangane nemhuri yeZimbabwe vazive kuti tiri kutaura nani nekuti ndangu nezisokostina vada kuziva kuti memunonzani. Welcome Sokostina. Thank you so much. Welcome Zimbabwe. Tinogamuchirai. This is Evangelist Damiano Chisale of Grace of God Ministries.
ndinotenda regai sandendoko pane pananzwa chisale pane chisale watinoziva are you related tamba unge chisale alright I will come back to that regai ndiende kune munhu waMwari vari padyo neni munhu waMwari people know you as very controversial but I want to believe there are others that are starting to follow you vanenge vasinganyatsosiya zita renyu regai muziintroduce panguva ino. Thank you Sogostina. Thank you Muri Zimbabwe. Zita rangu ndoitwa Bishop Kevin Nyamakanga of Global Outreach Church. Thank you so much. Regai tipinde munyaya nhasi ndofunga Muri Zimbabwe maona kuti tikuti vanhu vaMwari ndataura kuti program yedu yakanangana ne the Christianity conversations mibvunzo yatinoita tapedza church mibvunzo yatinoita nyange titori muchechi kuti apa pari kunzi chi ndinobva ndazoya nayo pano kuti tike chikurukura vanhu vaMwari. Ndichipinda munyaya yangu yanhasi pane nyaya yekuti munhu waMwari Apostle Joe Daniels vanga vari musemoni yavo ndakangoona kaclip handina kuzoona kuti zvaibva nekupi nekupi but ndangoti clip iri regai tiri timbotaura nezvaro. He was saying haikuno hapazi pese paunorota uchisangana nemunhu kuhope ndovatinoti maspiritual husbands I want to believe or wives zvakashata kana kuti ngati zvakaipa. Saka nhasi da kumbokurukura ndichiregai nditange namufundisi nekuti ndikauya ukoko tinosvika mangwana regai ndimbotanga neapa ukoko ndo wamuchasvika mangwana iko. Thank you so much. Munhu waMwari. Yes. Issue yema spiritual husbands and wife. Chii chinombonzi spiritual husband and wife? All right. Nyaya the background of the story. Inyaya yekuti when we talk about the spiritual husband or spiritual wife, we are talking about zvazvinoita tiri kuti interpretation munhu washa painofamba kubva kuchirungu ichienda kuchishona inorasa zvimwe zvinhu munzira. Saka now patikaibata kuti tiiti spiritual husband iword rechirungu ratadza kunyatsopatsanura shona zvakanaka. So tiri kuti tikadzokera kushona tinoona kuti kushona kune mweya yezvikwambo, kune mweya inouya muvanhu nekurombwa. Saka kana tichitaura nyaya yemaspiritual husband tiri kutaura nyaya yezvikwamborume nezvikwambokadzi zvinobata vanhu nekuuya muupenyu hwevanhu ivo varidzi vacho vasingazvizive. Zvinouya kuburikidza nemhiko dzakasiyana siyana dzinenge dzaitwa ndo zvinoteerera kuti upenyu hwevanhu upedzisire akuti kana akarara murume kana mukadzi anorota aine mumwe murume achiita bonde naye. Ndatenda kuna bishop andiziva kana mune zvokuwedzera chakati timbori papo pakuti chinombonzi spiritual nokuti vamwe ndotaura kuti chii chinombonzi spiritual husband kana kuti wife. Handisi kutaura zvizhinji nokuti my brother is going to help us zvakanyanya. My spirit husband, like what my brother has just said, ariko. Yeah, that's the honest truth. These are demons. These are evil spirits. And zvazvinoita ndezvekuti tinofanira kuunderstanda vhangeri zvarinoita. Kristu paakauya naye haana kuuya kuzoparadza culture, anopinda muculture. Saka muchaona kuti kuvarungu nyaya yetikutaura panapa inogona kunge isiri applicable, but ukauya manje muno musetup yeAfrican culture, these things are real and we have these things. That's what I can say to you. Thank you so much. Zvakuda kunakidza. Hanzi ndikodzoka kundokwazoperera. Yeah. I believe you specialize pandachiverenga nezvenyu. I believe you specialize in the issue of deliverance. Yes. Ende panonzi munhu ari kudeliverwa kazhinji kacho ndozvezvimwe zvezvinhu zvaunenge uchideliverwa. Tisa kuti tinyatsozvipinda munyaya yedu. Munhu waMwari ari kuti hakuna. Imi muri kuti zviriko. Tingaziva sei kana kuti mungaona sei in the realm of the spirit pamunenge muchiita basa renyu kuti apa uyu wandava kunamatira uyu kana kuti uyu zvaari kusangana nazvo ndizvo zviri kuassociatwa nethe spiritual. Noti matotipa kuti ndiani chii chinoitika ipapo machada kunyatopinda deep into it kuti tinyatsoona kuti pamuri kuti aiwa apa munhu waMwari vakarasika apa izvo zvinhu zvitori. Alright. Munhu washe regai ndidzokere kubackground of the story. Chinhu chekutanga ndechekuti tinoda kunzwisisa kuti maspirits ese kurarama kwaanoita somehow they've gender.
tiri kunzwisisa handizvo? Somehow maspirits ese ane chi cause kana tikati maspirits haana gender handizvo? Tati maspirits haana gender asi tobvuma kuti tarota tichirarwa nechimwe chinhu maspirits asina gender tararwa nei? Cause kana tamboti maspirits haana gender asi torota tichirarwa chii chiri kutirara maspirits asina gender? Totaura kuti kurota a dream. Is a dream physical thing or it's spiritual? When a dream is spiritual, it automatically means zvinhu zvese zvaakuitika nehope dzacho dziri spiritual. Nechauya kuzorara neni chiri spiritual. Zvoreva kuti charara neni in the dream, in the spirit. Charara neni in the spirit. Zvoreva kuti chi, zvoreva kuti chine gender. Tiri kunzwanana? We can go back ku background yemunhu imimi neni naapostle inotaurwa Genesis chapter 6 Genesis chapter 2 verse 7 inonzi Mwari vakafuridzira mweya weupenyu mumunhu handizvo? Chivakwa changa wavaka zvikanzi munhu akava a living being, not a living soul. Munhu is a living soul. Saka Satan kana achitibata anobata the inner person. Ndosaka asingagone kuti mhanyisa masikati asi anotibata kuhope takarara because you are a living soul. We are not physical people, we are spiritual people. Saka kana tichitaura zvemumweya ndosaka hope dzakakosha. When the devil wants to plant anything in our lives anoshandisa the dream because ndokwa anobata the spiritual person akasikwa naMwari. That's powerful. Yes, it's good. Saka now we are coming to nyaya yema spiritual husbands. We are moving slowly there. I was asking my brother there, why angels come and say I'm Michael, a man's name? And not why an angel is coming and say I'm Gabriel? Why not Sophia? Okay. That's the angel is coming with a man's name already. When the angel is introducing itself kuna Daniel, iri kuya yakatakura zita rechirume kare. All right. Zvoreva kuti yazvipa gender ichitaura naDaniel. Yazvi-introducer negender kudhara pai. Male saying I'm Gabriel. Yazvipa zita rechirume kare. What more do we want from there? Saka now apa takachimbotaura zvegender only. Toda kubvisa the issue around it. Exactly. Right now, maybe this is about angels. So we might put that aside. But now, say kutaura kwaita munhu waMwari. Tiri vanhu vechivanhu. Vanoberekwa munyika yechivanhu. Munobatwa. Saka mukubatwa munoita muchivanhu ndo munomuka nyaya idzi. Ndoda kukupai good example yekutanga. Kare vanhu vaibva kuMalawi munhu waMwari. Voya muno muZimbabwe vaitsvaga basa. Wosvika onoshanda kumusha. Ndoda kukudza example, anyone who knows me. Ndakapa this example yandiri kukupai rimwe zuva kuGoromonzi. Ndichiparidza paCrusade. Ndichipa example ndichipedza kuitaura. Mumwe munhu akadonha muvanhu akati ndo zvakaitika pamusha uno. Ndinonzi Ningi, ndakaitwa exactly vanhu vari pamusha uyo vakabvumirana neni kuti mufundisi. Ndo zvakaitika pano. All right. So now wabva kuMalawi waitsvaga basa onzi shanda 2 years kana dzapera tinokupa mukadzi. All right, ndo zvaitika. Mukomana wewe woshanda kana 2 years dziya dzanopera. Vana baba vaizoti azviite kuti tipe mubvakure mutera njanji mwana wedu. Votuma vakomana vechikuru mumusha. Tiri kutaura kuti if we take Zimbabwe go back 1960 1950 masango kai. Munhu waiterwa kusango wopondwa wovigwa. Mangwana makuseni vomuka vachiti mujana wakatiza. All right. Saka now munhu uyu waifanira kupiwa 1 mwana musikana mumusha. Wofa
tozosara taane situation yekuti vanasikana vese havacharoorwa. Ndamumusha mune munhu ari kuti kusvikira mandipa mukadzi wangu. Okay. Uya akapondwa uya ari kuti kusvika mandipa mukadzi wangu hakuchisina mumwe mwanasikana anoroorwa mumusha imomo. Therefore mumusha makrietwa a spiritual husband. Okay. Matova nemurume, and now tinozoona vanasikana vese vanoberekwa mumusha umu. Uyuyu haasi kuroorwa, uyuyu haasi kuroorwa, kwana baba mukuru havasi kuroorwa. Kune foundation yemumwe munhu iri kuti kusvikira inini ndapiwa mukadzi wandakashandira hakuna mumwe mwana anoroorwa. Izvi zvinhu zvinoitika papi? Let's take an example ya Elisha. Amai vanomhanyira kuna Elisha voti murume wangu afa akasiya chikwereti. Kune vanhu vanoberekwa mumusha mune zvikwereti. This is powerful. Musikana ari kuberekwa. Yeah. Yes. But haasi kuziva kuti inini with all the beauty that I have mumusha mune chikwereti chemukomana anofanira kutanga kuripirwa. Saka you automatically uri kungoberekwa uri designed kunoripa chikwereti. Wakatobhadharwa. There are people who are born in families dzine zvikwereti. Saka this is one of the issues yandabata iyi yekuti ndokutanga kwemviro. Totaura now toti murume ari kuuya uyo achitaura zvaari kutaura izvo haazi murume here, haana jenda here, ane jenda. Saka tatodaira pagenda pakanzi hapana. Yes. Iyo pagenda yacho anzida kudisturba naye. Ndindatara pagenda ipapo kuti ivo mwari vacho. Because God is a spirit. Exactly. Atimuona. Saka tingati nekuti God is a spirit saka havana here gender. Because we always refer him to as he. All right. Masculine. Iye Satan wacho is a spirit. Tikamuti haana gender here because he's always referred to as he. All right. You see, saka tisatambotaura zvema-angels sekutaura kwaita munhu waMwari kuti all the biblical angels hakuna yechikadzi. Panonzi the angel of the Lord yakazo ikati my name is Sophia, kauti my name is Teresa, is only Gabriel, Raphael. Kureva kuti my angels they have gender. So my spirits sekutaura kuita munhu waMwari they also have gender. Exactly. Papa clarify. Let me just add a bit. All right. Okay. Chapter 6 of Genesis. Exactly. Inotaura about the kutanga kwekuberekwa kwevana vaAnaki. Okay. Vanga vari varume vanobva varefu. One of them vachipedzisira kuna naGoliath. Zvinonzi ngirozi dzakaona kunaka kwevanasikana vevanhu dzikauya dzikaita misikanzwa nevanasikana vevanhu. Ndo pakatanga kuberekwa vanhu vanga vari abnormal. All right. Saka ngirozi idzi dzaiva negender ipi dzakaimpregnata vana vevanhu. Saka spirits have gender. We have established that one. This one I think is soft. Thank you. On my next question, Chiripo tataura about spiritual husbands. But ndo inonyanyotaura kana tiri kumatichi. Yes. But nino mukufamba kwangu ndinosangana nema hanzi munhu ane spiritual wife. Timboti tsanangurirai varume hawanza vakuzvitaura kuti kana kuya muchitoti mukoti ndinamatire ndikusangana nemukadzi kopi. It's not easy for men to release that to you as a pastor kuti ndinamatire, but vari kusangana nazvo futi spiritual wives. All right. Ma-spiritual things anorara nevanhu anoenderera haperere chete pa-spiritual wives. Tiri kuti paenda takula nyaya ye-avenging spirit. Imwe wauya uri ngozi. But in a different form. Usiri kuda kuuraya vanhu. Haizi ngorizi iri kuda kuuraya vanhu mumusha. Iri kungoti ndipei mukadzi wangu. Kauchalari kare vanhu ndopa vaizotora mumwe mwana musikana otsvagirwa kurudziko kwaanonosiiwa obereka mwana wekutanga. Kana abereka mwana wekutanga iye aidzoka kumba mwana wosara mupi mumusha. Achinzi takudzorerei mwana wenyupi. Muri kuona zvatiri kutaura. But now secondly tiri kuedza kutsvaga kuti
ko zvimwe zvakuafekta vanhu izvi zvii. Ndoda kutenda kuti secondly vanhu vakauya nemweya wekuromba, my sister. Business. Exactly. Ini ndanotsvaga business. Kare kwedu business setrako vanhu vairombera kurima from the deliverances that I do. Vanhu vairombera kuita sei? Kurima. Divisi. Saka munhu waiti wakanoromba waizopiwa kachikwambokadzi kana kachikwamborume. All right, let me clarify here. Uzondireminder tofanira nyaya iyi haigona kupera kana tisina kutaura pamusoro pemaconvenance. Because my evil spirits, they feed and lives and survives on convenance. Saka zvese zvinhu zvatiri kutaura izvi zvinotangira pakuti pane mhiko ipi yakaitwa. Ndamweya iyi inotarisira mhiko. Namweya mutsvene futi anoafektwa nemhiko. Saka tinofanira kutanga tanzwisisa the power of convenance. Saka now munhu anoromba ndopa anonzi ichi chatakupa ichauri muchida kubudirira. Tsvaga mwanakomana watinopa chikwambosikana ichi chokuti chinopota chichirara naye kuti iwewe uite mari, uite upfumi. Kana kuti takupa chikwambokadzi, handizvo? Chikwamborume I mean, chinorara nani nemwanasikana. Ndo patabuda tiine nyaya yema-spiritual husbands kana kuti spiritual wives. Inyaya dzakauya nedzakatanga nekuromba. Zvino munhu waMwari vakati kana uri kuhope chingonakirwa. Inyaya ngatipei good example. Ko kana kuri kuhope ndarata ndichirarwa nenyoka ndonakirwa. Yes. Hanzi ndonakirwa because munhu waMwari vaiti ukarara kuhope unofanira kutocelebrata, unofanira kutofara. Saka sekutaura kuita munhu waMwari kuti wararwa nenyoka apa nzvisa. Saka kana mangwana ndichimuka, is it a breakthrough? Ndinofanira here kuenjoya kurarwa nenyoka kwandiri kuita? Regetidzose kune munhu waMwari. Ndizvo munhu waMwari zvavari kutaura. There's nothing to celebrate. Yes. Ko hatiperere panyoka. Kune vanorara vanorota vachirarwa even nembwa. I'm talking from experience. Ndoita deliverance. I'm talking from experience. Ndinonamatira vanhu. Vanhu vanorota, vanhu vanomanifesta these spirits. Munhu achirota, achirarwa. Ndoda kubata this topic. Ndichitaura imwe nyaya. Kuti zvakarerutswa. Zvikaita sekunonzi nyaya yekurota munhu achirara nemunhu. Inoitika kuvanhu vasiri married. Yes. Kuvanhu vari vasikana kana vakomana chete. Masingle. But tine vanhu vekuti vanotofadzana mubedroom baba naamai. Vasati varara na9 kana na10. Asina 11 or 12 manheru. Mumwe wavo otorarwa zvekare. Otorota achirarwa. Tingati inyaya yekushayiwa bonde here? Mubvunze uyu. Zvoreva kuti nyaya yekurota munhu achirarwa nemweya yetsvina kana kurara nemweya yetsvina haina chekuita nekushayiwa bonde. Munhu ane boyfriend yake achienjoya bonde rake neboyfriend yake I have a situation of vanhu vaida kurambana vakatowanda, whereby murume anomuka manheru haana spiritual understanding but anotoona kuti hope dziri kurora mukadzi wangu achiita ane munhu waari kurara naye apa pakata. Iyewo interpreta kuti mudzimai wangu zvichida ane munhu waaka kana kuti ari kuzvifadza, when actually it's spirit. Saka tiri kuti nyaya yekurota munhu achirarwa haina chekuita nekuti munhu akaroora kana kuti akaroorwa kana kuti ari single. Inyaya yekuti ane mweya waakasairirwa waanotoda kudzikinurwa. Right. Ndoda kudzoka panyaya yecelebration. Yes. Unoselebrata chinhu chausina kuakomodheta here muupenyu hwako. Exactly. Yeah. Rudo iromensika
Ukarepwa unocelebrata. You don't celebrate. You don't celebrate. Manheru wakarara worota uchimhanyiswa nemweya, mweya uya uchikutsimbirira iwe usingadi. Rudo harisi agreement kai, harisi kuwirirano. You are being raped by a spirit. Avazi vese vanonanzvira hope dzekurara nechinhu manheru. Powerful. Mumwe anorota achitorepwa kuusiku kuhope ikoko. Why should he or she celebrates? Atichazivi yato confusion. Hakuna chekucelebrata. Munhu wese ndaiutsanangurira mumwe munhu ndikati a victim of rape. Imi munogona kundinzwisisa mukataura. A victim of rape. Tikataura kuvanhu vanoita counseling anoaffectwa zvinhu zvakawanda. Pfungwa dzake, approach to life, anowira pasi, anotanga kutya. The very same thing zvinoitika kumunhu. Tinofanira kunzwa tsitsi. Munhu anorota achirara nechinhu chaasingazive. Performance yake to physical life. Kana akamuka makuseni, ahana that ginger ye-life. Enthusiasm. Mumwe anomuka mangwana makuseni, achingova munhu anodaira vanhu marough and people says, ari kuzviwana kupi? Ari emotionally bruised of the spiritual things that are happening muupenyu hwake. Hallelujah. Praise the Lord. I know in church. I can sense some deliverance. And I wanted to kuna evangelist. Can we try to identify my signs besides having sex in the dream? My signs ekuti munhu ari kwaari akaona zvichiitika paari anobaziva kuti I think I'm being attacked. If he can try to elaborate on that. All right. Chinhu chekutanga chinoona kuti ndiri kushanyirwa usiku idream iroro. Tataura nezvaro handizvo. Chinhu chandinongofarira about chandinoda kuwedzera clarification yedream. Ini ndinotaura kuti hakuna munhu anoti akakubira odzoka apa achikuratidza kuti tarira mabiro andakuita. Zvinoratidza kuti akupa dream ari kukuchenjedza. Andipa chikwambo, haandiratidze chikwambo chacho chichirara nenda imhiko. Nipakachitora. Zvoreva kuti ari kundiratidza chikwambo chichirara neni, ari kundichenjedza. All right. Kuti mwanangu, tarisa zviri kuitika mulife mako. Do you think muridzi wechikwambo anoda kuti uye uzvizive? Unozonzokerere kunotora. Iwe ukazviziva wakunamataka, wakumhanya kuna mufundisi, wakunoshandirwaka kuti chibve. Zvoreva kuti ari kukuratidza dream, ari kukuchenjedza. All right. Powerful. Ari kukuti tarisa zviri kuitika in your life. Ndo chinhu chekutanga chinoratidza kuti munhu ane a spiritual husband. Chechipiri, dreaming it's a gift. Tofanira kudzokera ipapo. Kune vamwe vanhu vasingaroti. True. Kune vamwe vanhu kuti kana akagara haaroti. But unogona kuona kunyange usina kurota. Unogona kuona zvinhu zviri kuitika around you. Zvinoratidza kuti there is a chance yekuti muupenyu hwako muno spiritual husband or spiritual wife. Okay. Kunyanya spiritual husband or spiritual wife, mweya une shanje. Exactly. It's a very jealous spirit. Saka unoona nekufa kwema relationships. Ukaona ma relationships ako. Yes. Achingofa ifa zvisina plan. Kazhinji it's a sign yekuti muupenyu hwako, because tinoti chin, when anything happens once, it's normal. But when it keep repeating itself, it's no longer normal. It's spiritual.
zviri nomawo kurambana but Kekutanga. hazvizi nomawo kuzongoramba Ndorambwa. ipapo mabata pari kubata vazhinji munhu waMwari zvashuwa kuti relationship inongotanga yotopera. Then not only that ndo imwe sign imwe second sign ndeyekuti spiritual husband anowanzoataka aruda kupinda mulife yako. Alright. Yes. Yeah. Kune vanhu vakaroorana mumwe achiita mari but soon vapinda mumarriage vakaomerwa. Alright. Mukadzi akati ndisati ndaroorwa nemurume ndaita mari. Yes. Aizozvo. Kana kuti mumwe mudzimai anopupura kuti baba vasati vanditora zvanga zvakavarongekera ndichiri murelationship ndaitengerwa izvo ndaidai but tangopinda mumba madoors ese akavhara. Spiritual husband has a tendency of doing that because chairi kuda ndechekuti marriage iparare. Chikuda munhu wayo. Iwewe uti iwe unozogaya wakauri wega uti pamwe ndikasiya baba ava ndotanga kuita mari. Alright. Izonyambisirwa ndo izvo moenda paseparation wotona kuti twako twaku chakuita. Yeah. Saka spiritual husband yes ane tendency yekuomesa upenyu ya anyone who is trying to come into your life. Okay. Then to the ladies, my spiritual husbands also, I have a testimony of my brother, my cousin brother. Akarwara abva kunorora. Akarwara musana akatadza kumuka akaita sei, things did not work out. Kusvikira tazodiscover kuti mudzimai waakawana ane a spiritual husband that is jealousy. Alright. People sit down and say ngatimbodzokerei naye kumba. Takangotsika pagedhi akamanifesta ega kuti ndadzoka maiti ndinoenda kupi. Aba mama kabisa mwana. Makatora munhu wemunhu. Kwakatorwa munhu wemunhu. Ndiri kutaura zvinhu zviri very practical. Yes. Ndiri kutaura zvinhu zviri very practical. Yes, azvikuitika. Zvekuti tinogona kusheedza vanhu vacho vese kuti ndina ndakaroora munhu wacho. Munhu akadzorwa ndeuyu. Exactly. Saka kune zvinhu munhu ndapa good example yemurume akarwara. Ma spiritual husband can cause excessive bleeding kumukadzi. Alright. Because they are jealousy. Kwenda kumwedzi zvisingaperi because they want kuti mumwe munhu aseme abude aregedze vakomana. Saka kune izvozvi if you would allow ladies to come to your inbox very married unonzwa because a spiritual husband inoisa mweya wekusemwa nemunhu waugere naye. Munhu kune vanhu vari married vanogara 3 months asina kubatwa nemurume wake. Zviri kuitika izvozvi. Munhu anogara mumarriage 1 month. Zviri normal here kuti murume wako hausi kurwara hauna chimwe chinhu. Murume aikutaimira achishayiwa hope azokutora maakugara mumba anorara pasame bed newe 1 month. Yay! Your views and comments are welcome on the program. Remember to like our Facebook page and our YouTube channel and be the first to see as it happens. Watching TV on the go. Sly Media TV. Building bridges. Welcome back muri Zimbabwe. Nasi muri kupisa muno enda mbotaura kuti program yedu inonzi iyo Practical Christianity Conversation. This is the first episode of this program. Change chikunzira program but mangonoti yatanga ine moto. Tiri kutaura nyaya yema spiritual husbands, my spiritual wives, soul ties, zvinhu zvakawanda. Izvi tazvitora because munhu waMwari Apostle Joe Daniels in one of his sermons he spoke about it. Ivo vari kuti zvinhu izvozvo zvazvina kushata. Asi vanhu vaMwari vandinawo pano just to give you kunaro join right now. I've got Bishop Nyamakanga and Evangelist. She's I want this Chisale. I'm not forgetting. So
ndiyo nyaya yatinani asi tiri kutaura nyaya dzema-spiritual husbands and wives. Kana mune ma-questions aminawo kana muchikwanisa vakomana mhanye ndifunga namba dzedu dzepasly media tv maakudziziva kandei kuinbox ndiverenge ma-questions enyu. Asi nhasi we're discussing about it. Mufundisi pataenda kubreak muchitaura masigns makataura kuti ivo vanhu vaya vekumweya ivavo vabonza vana gender mukati vane gender vane jealous. Ndapedzera muchitaura kuti munhu iye ane jealous anogona kukukonzeresera zvinhu zvako da kuti mupfuurire mberi tichikurukura. All right. Saka now we are saying kuti we are looking into signs dzekuti ndezvipi zvinhu zvinoratidza kuti the spiritual husband is within a person. Tikataura nyaya yekuti kurwara, tikataura nyaya yekuti mafinances anogona kuomeswa, tikataura nyaya yekuti unogona kungova munhu ane zvinhu zvinoramba at the last point. Muri kuzviona zvinhu zvako zvinoita kunge zviri kuflowa but kana zvanosvika kulast point zvinongoramba so. Izvozvo zvinoratidza kuti kune mweya we-spiritual husband or spiritual wife yakaiswa muupenyu hwako. Tikataura nyaya tanga taakutaura nyaya yekusemwa kuti kune vanhu vanosemwa. Pane kuti iwe unenge uchibleeda kwoita pakuti hausi kana kubleeda but munhu waugere naye anongoluza passion. Aamboona there is need. Unorara mwedzi wese munhu ainewe in the same bedroom but asingakubati pasina bonde pasina bota. Izvozvozvo isign yekuratidza kuti muupenyu hwemunhu mune one of these two ane a spiritual husband or a spiritual wife inoaffecta upenyu hwani hwake. Tingati tinogonere tiri papo kuva nemhuri vese murume nemukadzi vese vane spiritual husband. Makambosangana zvere uyu ane wife yake uyu ane husband yake. Zvinhu izvozvozvo zviriko zvakazara. Inini from my experience ndambotaura paya tikati kana tichitora mashoko kuchirungu tichienda kushona mamwe anojamba mamwe anogona kutadza kubuda. Handizvo zvakafanana nekushona tikangoti muroi tinongori nemuroi but we can go to English and say there's a difference between a witch and a wizard. Exactly. Because the witch is a lady and the wizard is a man. Muri kuzviona saka tinogona saka tiri kuti paya patinozongoti spiritual husband pataenda kuchirungu tatadza kunyatsozvirova tozongoti spiritual husband but tinenge tiine zvinhu zvakawanda zviri muumbrella umu. Ibasket rakatakura zvinhu zvakawanda ratiri kuti spiritual husband ibasket rine zvinhu mukati marene. Ndo zvinhu zvatiri kutsanangura izvozvo. So I'm coming to your question and I'm saying kuti these things are happening. These things are there. Exactly. Fact yekuti iwe hauna kusangana nazvo it doesn't mean it's not happening. Exactly. Fact yekuti mumusha maunobva hauna kuzviona it doesn't mean it's not there. My spiritual husband and spiritual wives are existing. Powerful. Ndobva ndove kune mubvunzo wangu ndofunga ma-exhausta munhu waMwari kana usinawo kunzwisisawo itori spiritual husband ndokutasa kuti unzwisise newife ikutokukanganisa. Pane issue yekuti vamwe vanogona kuita mubvunzo wekuti zvakasiyana papi a soul tie and a spiritual husband wife munozvi zvakasiyana papi zvinhu izvi ndingazvisiyanise sei ndingazive sei kuti izvi akuitika mangu mulife mangu it's a soul tie or this is a spiritual husband or is a spiritual wife. All right. Thank you so much. You should have nailed my head because pane question yawabvunza ndira kuianswer direct. Dai waramba uchiidzokeredza explain inenge yazotiza but pane question yawanga warova chaiyo handizvo yekuti vanhu vaviri vanogona kusangana here mumba. Vanhu vaviri vanosangana because we come from different backgrounds. All right. Saka kana kwandinobva inini I have seen a family whereby vanhurume vanomanifesta their own mother achiclaim out these guys are my husbands. I have prayed for people murume vachimanifesta. All right. And these things happens. Amai vanenge vachibuda pane mwana. Mai vanenge vari ndivo
vanoclaima kuti I use my children as my husbands. Hey. Saka chii chatiri kutaura pano ndiri kuti zvinoita kuti coincidentially tasangana iniwo ndine mweya yekumusha kwedu, Alright. iwewe une mweya wokumusha kwako. Uri kuzviona? Saka tosangana, uyu ari kuaffectwa nemaspiritual husbands ake, uyu anoaffectwa nemaspiritual wives. It's by chance pane mukana wekuti zvinoitika. Ndinozvinzvenga sei ndo mubvunzo ungadai umwe akuita because kune vamwe vari kuona program pamwe vatori mudishi rekuda kupinda musvitsa tsvene muwanano, ndine boyfriend yangu ndine girlfriend yangu, zvino nhai munhu waMwari ndingaita sei kuti zvinhu ndizvitetekonapinda tisakapinda mumatrimonial. Ngati iyoyo I think you should start from the bishop because I think tinenge takutoconclude topic. I wanted but No, we're not going to conclude. Listen, vanhu vaMwari ndinoda kuti ipapapa nokuti ndoziva kuti iwe mubvunzo ndichanobvunza kwauchanopera. Alright. Asi ndiri kuti tisachaenda mberi mumwe anogona kuti mabva madivha mandibatsira tichizonoupedzisa pachanoperera program yedu ndoita sei. Actually, I wanted to add on science. Yes. But Sandra, I want to clarify one thing to our brother Apostle Joe Daniels, that we are not attacking him. Exactly. I want to clarify this. He's our brother, but sometimes vantu ngitangosiyana apo nepapo apo, and we are not saying kuti he's false. Ipaninge pango taiko ipapo. The other sign of kuti munhu a spirit, a husband, it's ego. When a woman kuti mukadzi akaita ego, excessive anger nekusada kutongwa, because Bible inoti vakadzi submit yourself before man. Saka murume akapiwa natural ego. Saka Mwari paanenge achiti mukadzi zviise pasi pemurume, ari kunzi zviise pasi pe-ego iri mumurume yakaiswa naMwari naturally. So when a woman has that ego, akuti chindini ane imwe enga iya murume anotenderwa kuti haasha murume. Anotenderwa kuti haasha murume because akaita hasha anenge achi-exercise authority kuda kucontrola, kuda kuisa zvinhu in order. But mukadzi akaita excessive anger, akaita ego mukadzi, it means yatosaine kuti pane murume ari paari. Saka zviya zvekuti ini ndiri manjenje izvozvo you see. Saka mukadzi mudzimai haafani kuita hasha kumisidzana nemurume. Ngatiti inanji nzwaro kutokwinya sketi ikoko yakwe inotori sign yekuti hamuzi mega, pane murume ari pamuri. I just wanted to add on that one. You can continue, my brother. Yeah, I used to have a certain youth yandakatungamirira, and this other guy got musikana muchechi, ndobva vauya mvhangeri tiri kudanana, and one day atova ati go ahead. One day ndakamuona achiuya achimhanya mukomana wacho, it's known zvandiri kuudza izvi, vatorana kuti let's go for a walk. Vachifamba vari two vachitaura nyaya. Musikana akangotarisa mukomana ndokumubvunza kuti uri kuitei nemusikana wangu, munhu wangu ko uri kundiudze kuti what's happening. Akavhunduka akamhanya, kwete zvekumanifesta, vari vaviri. Uyo akamubvunza akachinja topic zvoreva kuti a certain man came in that. Now let's go to soul ties. Ndizvoka mati we need to find the difference between differentiate soul ties and spiritual husbands. All right, nyaya yemasoul ties inyaya hombe, haizi nyaya diki. Nyaya yemasoul ties inyaya iri very much important to understand. Inouya nekunge vanhu vaviri kazhinji varara vese. Haizi nyaya yerelationship chete, inyaya yepatinorara tese. Saka
kuma-soul ties now, murume nemukadzi kune principle inoti vaviri vachava nyama imwe chete. zvinoreva kuti kana vanhu vatorana varoorana zvinoafekta uyu zvinobva zvaita zvauyu. Tanzwanana zvinofadza izvo zvatiri kutaura zvemaitopic dzinofanira dzatinozowanawo rimwe zuva. Kune vanhu vanosurvivor even in blessings of a partner. Wekuti ini ndisati ndaroora iwe kwedu kumusha hakuna akabudirira, handina kuwana, but pandinokuroora ndinotanga kungowana success, ndiri kuenjoya success inouya kuburikidza, kwete kuti your brothers ane favor yavakandiitira kana kuti vakandipa mari yebusiness, but nenyaya yekuti taanyama imwe chete ndinotanga kuwana a blessing yakaberekwa kubva kumusha kwemudzimai wangu. Vanhu iva vagorera vanorambana, unoshamisika kuti akasiyiwa nemota, akasiyiwa nemabhizinesi, akasiyiwa, but zvakatadza kupfuurira mberi. No, tinokuedza kutaura kuti tirikuedza kutaura nyaya yema-soul ties. Saka tiri kuti vanhu kana vava vaviri vanoshare everything. Saka now nyaya yema-soul ties now tiri kuti munhu paanobuda mumba, one of the two akanorara ne-third person anotora zviri mu-third person. Ndaitsanangurira kuma-couples ndikati mudzimai uyu wakamuroora asingaite magemu, but iwewo wakanorara nechifeve chinoita magemu, ndobva wadzoka nemweya wemagemu mumba. Saka pauri kunorara nemudzimai uri kutransfera mweya wemagemu mumukadzi wako. Then uyu waukaroora ari mhandara ukatanga ndiwe anongotanga so auta magemu. Saka ndo zvinoitika nema-soul ties. Whoever you sleep with unotora zviri maari. Vakomana zvinopinda mauri. Kana zvapinda mauri, iwo paunorarawo nepatna yako nawo unotransfera zvawauya nazvo into her system, into his or her system. Apo unongochindanakiroko namarwei. Saka problem yezvo zvinozoita nawo zvinovhiringidza life yatinorarama pamba, maresults anozooneka mumarriage nawo. Kana uye aine mweya wenhamo, aine mweya wekusabudirira, tinotanga kuona isusu takuita confusion, takuita commotion. Zvinhu izvi zvabvepi? Zvabva pamweya wema-soul ties. That's why it's very dangerous to sleep around. That's why it's very dangerous to sleep around. And usually mukatongoona munhu atanga mambobvunza question mukati ko kuvanasikana kana vanakomana, what are the dangers yekuti munhu ange aine one partner from the word go. Ndinowanzotaurira mayouth kuti zviri nani kuita one mukomana worambana naye every 2 weeks. Kuva nemukomana nhasi one wouya kwandiri after 2 weeks, baba wako mwana wangu musikana oti kwapera 2 weeks onditi dedi mukomana wanda andinaye hatina kunzwanana, wosiyana naye, wowana mumwe woya. Zviri nani rather than to have 4 uchikompare. Because once zvimwe zvinhu hazvisi demonic, wakangokura uchinakidzwa nekucommunicata nekutaura nevanhu 4. Saka even ukapinda mumba it's in you. Wakazvitendera kuti when it comes to ladies or men, you talk to men at one time. Saka tiri kuti chii? Tiri kuti munhu dzidza kuva, even when you feel like I have to compare, I have to learn to compare, but munhu wacho ari at a distance. Usina one person at a time. One person at a time, it's important. Saka now, my spiritual husband now,
difference yaene ndeyekuti makingdom ese anogona kuaffectwa but imwe imba yaaffectwa nechandisina kutsvaga. Muri kuzviona nemunhu wandisina kunora uyu kuspiritual husband, it's spiritual. Ndararwa mumweya chinhu ichi chaita jealous against my life. Muri kuzviona ndinowanzotaura kuti a negative dream that comes before a breakthrough automatically means a failure. Mangwana imimi kana muine interview morota nhasi muchirara nemurume, interview yo yaenda. Yeah. What do you dream before a breakthrough, before interview, before business deal remangwana? What do you dream? I had somebody dakwenda kunotamba masinuma kuma casino. I wanna just 2 weeks he was supposed to have 25,000, but asvika paborder vanhu vacharara kuZambia anoti muvhangeri ndakarota ndichirovana nekamudhara kachembere. When I woke up in the morning ndakazosvika kuya ndaakurwara, akarwara 2-3 days, varungu vakati tinotsvagai mumwe munhu who only have 2 weeks, akapiwa 2,000 akanzoka kumba. Saka a negative dream that comes before a breakthrough, it's putting failure in your breakthrough. Iwe wakatarisana nekuenda kuUK, chii chiri kuitika? Wakuda kuenda kunonyora, warotei wakuda kuenda kuexam reEnglish. Zvinhu izvozvo zviri important. Saka now masoul ties anoitika physically when spiritual husbands happens in the spirit. I don't know, men of God. All right. This is hey, parikupisa. This is interesting. Parikupisa. I wanted to add panyaya vakutaura ima soul ties. Vataura nyaya yekuti anowanzowanikwa when murume nemukadzi vachinge varara vese ndizvozvo, when they have sexual intercourse. Adding to this, you discover kuti Mwari vanoti murume achasiya vabereki vake and be united to his wife, and these two shall become one flesh. Exactly. So how do we, that's the question, how do we become one flesh? Right. How do we become one flesh? Yes, it's not about paying lobola that makes you one flesh, because paying lobola is a token. All right. Yeah, in a marriage. It's not marriage. It's when you have sexual intercourse. Because sexual intercourse is a covenant. Yes. When you're sleeping with somebody, you are entering into a covenant. Yes. Exactly. So pamunongorara nemurume kana pamunongorara nemukadzi sezvataura munhu waMwari wausina kuroorana naye, zvekwake will be transferred into your system. Zvekwake zvichipinda into your system. So you discover kuti we have got many single. Unonzwa munhu achiti ndiri single. I'm a single mother, I'm a single father. But in which affected, these people are not single. They are married to so many people in their system. Because each time you sleep with a woman or with a man who is not legally or officially married to you, you marry those people into your system. So how many husbands do you have? How many? But you are saying I'm single. How many wives are married to you into your system? Saka munhu waMwari. Yes. Muri kuti mudzimai uya wokuudza Ishe Jesu. Tina murume. You can bring it. Saka aiwa nevamwe varume. Exactly. Vakati une 5. Une 5. You are not single. Yes, because une 5. So you might be single right now. And people, when they see you walking with your nice makeup, you are driving your car, everything is moving. But in your system, you are married. That day you slept with Robert, you married Robert into your system. All right. That day you slept with the Paida, you married that Paida in your system. So you discovered even ukatozororwa chaizvo physically, ukatozochata, marriage yeyo tanga kutonetsa, because mune varume
vari mauri vari kudeclare kuti this thing is not going to happen because ini newe that day when we patakarara muholiday in Pepe we made a covenant. I'm still in your system. You can continue, man of God. aiwa ndisati ndouyo ndinotoka ndofunga ndakambosangana nazvo zvekuti vanhu vanozotaka kubvunza kuti saka ko kana ndakasangana napaida ndakadzivirira zvakauya here. That's a very good question. Anzi ndakasangana ndaisa vanhu vangu ndaisangana navo ndakadzivirira saka zvakandibata here. Okay, fine. When the Bible was written, condom was not yet. Ndazviziva kuti takubata chaiko. Yes. Shoko raMwari parakataurwa. Zvatiri kutaura zvizvezvi. Condom nderane zuro. Rakanga risipo. Saka kureva kuti whether maita protected sex or unprotected sex, the consequences or the results are the same. Tiri kungoti regerai. Kutongosiyana. Chiri kushanda panapa is the act. Exactly. Handizvo? Makisa anaka. Mabvisa hembe. Saka the act. Zvabatika. The act chiri kushanda panapa. Exactly. So ndowanzotaura kuti you can enjoy sex for 10 minutes. You understand? Exactly. Men, women, they enjoy sex for 10 minutes, 5 minutes, or 20 minutes. But you destroy your life in that 20 minutes. And you have demons following you. And you have to deal with those demons for the next 10 or 20 years. Or you can even die. That also affect generations that will come after you. Powerful. Men of God. Saka now ndo zviri kutaura munhu waMwari. At the same time vane point yavaramba vachidzokeredza yekuti covenant. Exactly. This area yespiritually tangobatira ipapa but ndine zvinhu zvandakadiscover through deliverance. Ndikanyora a book that I have whereby we start with what I call my foundations. Ezvinhu zvinoaffecta the spirit. Toita ma-covenants. Toita handinoti ma-point of contacts. Because hakuna 3/4 zvezvinhu zvechivanhu zvinoitwa zvinoda chimwe chinhu chako. Kuti nokora tsoka yake, hembe yake, umuka wakagerwa bvudzi, mari yake, oroso saka panoshanda inonzi point of contact. Zvinhu zvinobatsira kuti kana taakuda kuita revoke these things, you need to know how do I go about it. Exactly. You see it. And also we have now the most important thing is that makes us see these things. Tadzokera pa dream. How do you dream? It's also important. Not atisukutaura only on spiritual husbands etc. But tinongotaura kuti overlay even in other areas. You see it. Saka now ndoda kungobata one topic yepakati covenants. Ndoda kungomhanya tingoti mbichani not deep. But kana tichitaura chinhu mweya yose even the Holy Spirit vanorarama nekuita look so that my covenants are fulfilled. Okay. Ndo nyaya iya yandiraitaura ya Esau and Jacob. Mumwe wauya aine nzara, wopinda mumba, mumwe ane nyemba dzakabikwa. Uyu anotangira hondo yatanga mudumbu yavarovana, mai vakanobvunza vakanzi mudika achava, vouya woberekwa, mumwe akabata chitsitsinho achiedza kudhonzera mumwe pasi kuti nditange kubuda. Izvo Jacob paaberekwa nyaya yeudangwe anayo kubva mudumbu. Aberekwa akabata chitsitsinho achida kudhonzera munhu pasi, haana kuikanganwa, anayo even mulife. Saka paari kunotaura naEsau anoti ndikakupa nyemba dzandabika idzi, kutanga nhasi ndini ndichanzi mukuru. Uye aperere ipapo anoti pika. Covenant. Uye anoti ndinowane ndapika. Paangopika izvi zvose zvakazoitika zvokuuraya hwai kana kutora makushe, kana dai yanga isiri ndiyo method paizongomuka imwe, because the damage had already been done by the covenant. Paakangopika.
bhaibheri kana richiti tisapika harisi kureva kuti riri kutirambidza kupika, riri kuti you don't know the consequences ekupika. Muchato kana mukatounganidza track rekudelta chii, kana pasina kuitwa mavows hapana muchato, pasina kuitwa mhiko. Mhiko ndo dzinonzi muchato waita sei, waitwa. Ende padzinonzi aripo herano, unoona kuti vanhu vese vanoti kuti kusvingadistepwe because ndo paconvenant. Ndo pane nyaya. Saka isusu tiri kuti chii, tiri kuti maconvenants anotarisira kuti azadziswe. Be it the Holy Spirit or. Saka mhiko dzinoitwa kuchivanhu, kune mweya inotarisira mhiko dziya. Hazvina mhosva mbuya vakafa 1950 sei nyaya vakataura muna 1950 iri kuafekta vanhu nhasi, ivo vakafa kare. Kune mweya inotaura kuti uyu munhu mbuya vake vakati, inogara pamusoro. It's there to make sure. So munhu akaita covenant might die, but there are spirits, maspirits hafe anomiririra kuti covenant iyoyo arambe achiitika within the family. Hallelujah. Saka mhiko ndo zvinhu zvinouya nawo nemaspirits. Ndiani akaita mhiko ipi muupenyu hwako? Muri kuzviona? Saka munhu anenge akaita mhiko yekuti vanasikana havaroorwe. I was telling people of a king akaudzwa kunzi calamity iyi zvinhu zvawaita 1 2 3 nemhosva dzawapara, iwo zvako uchaenjoya kingship, but after you kuchawirwa necalamity. Iye felt kuti as long as inini zvangu ndo mweya wekuromba, vanhu vazhinji vanotarisa ivo in their time. Saka vanhu vanonoita mhiko dzakasiyana siyana. Muri kuzviona? Toda kupa good example. Mumwe anorova pasi achiti kusvika indafa jena aroorwe. It's a covenant. Tikaenda kuOld Testament noona ana David vaita maconvenants. Vamwe vanocheka ruoko vocheka vosanganisa blood. Blood covenant. It's a covenant. Vamwe vanocheka vocheka voisa mvura mudrink. It's a covenant. Ropa ravo vonwa pamwe chete. It's a covenant. Saka kuchivanhu kunoitwawo mhiko dzakaita sei, dzakadzedza munozosekana muchiti aidya porridge, mumwe akadya porridge nezvibhakera. Vaita covenant. Mumwe akagadzikwa parukukwe. It's a covenant. Akatemwa nyora. Mumwe akatemwa nyora. Ndopa unoona mumwe kuno kwatiri kuno kuHarare unokwidzwa bhazi uchinzi guvhu remuzukuru rinodiwa kumusha. Radona. Kune mafamilies yekuti unotoudzwa kunzi mwana akadona guvhu, maguvhu ese anodiwa kumusha. Hakuna dzinza rinorasirwa guvhu kupi? kuHarare. Maconvenants anenge achiitwa. Ndaiudza mumwe munhu kuti tsika yechivanhu yairodza munhu kana akafa. Iya yaita zvokuti makuva adhirika. Vanhu vaiti kana munhu akafa vaisa muti voudza mukadzi kuti jamba. Paanenge ajamba aitwa married into the spirit. Maspirits ya ndo aimonita nekuripota. Unozoona kuti kana akangonorara nemumwe munhu guva rairiekta. Ronzi rakadhirika. But mukacherechedza kuti chii chakaitika, ane covenant yaakaitiswa. Saka kune spirit yaakumonita. I'm not monitoring spirits. So, exactly. Nyaya hombe ndeyekuti maconvenants are very much important to note. Zvakakosha kuziva, zvakakosha kuti ucherechedze uone kuti mhiko yakaitikwa, kozi pure deliverance inopera kana tagona kuidentify covenant. Ndosaka vanhu vazhinji vamwe vachienda 3 years vachiti ndikanamatirwa deliverance haina kupera because taka-identifya here covenant iri kuita kuti dhimoni rirambe richigara pamwana iri. Saka kana dhimoni rikangotaura tisina kuziva mhiko yakariuyisa apa, kana tisina kubreka mhiko iro rinoramba rakagara. Tirangobuda rataura ndini mbuya vake tapedza. Toda kuziva kuti mhiko yakarigarisa apa ndeipi. Ndeyekurova iri pasi nembama kana kuti ndeyenyora. Saka now
it's important to note kuti our lives dzese dziri negative. Ndinga mambobvunza mubvunzo kuti ndezvipi zvimwe ndo part and parcel ezvinhu zvatingaita zvimwe izvi. Kuziva kuti hakuna here chakakanganisika in my background. Hakuna here mhiko dzakaitwa kwandinobva. Nyaya taitaura in passing, taitaura zvedu tichiita zvatiri kuita tichikorekta, but nyaya inorwadza, inochemedza. Kune nyaya yema spiritual husband and wives, kune vanhu vari kunzwa kuti dai ndafa, dai ndakomita suicide. It's not easy. Mumwe harari usiku hwese achishandurwa nemweya yetsvina aimupi zororo. Mumwe anongoti akangotsinzinya kuda kurarama sikati hazorori. Zvokuti munhu anopesera akurarama his or her own world. It's so sad. But sometimes tinozongotora zvinhu izvi generally, lightly. You see it. Saka maconvenants are important in this conversation. Ndiani akataura kuti chiri pamusoro peupenyu hwako. Chinhu chaakataura ichi akachitaura nei? Kozi vamwe vanotaura izvozvo achienda nemombe. Mumwe anotaura izvozvo achishandisa mari. Mumwe anoenda, ndaitaura sendiri kuseka munhu waMwari kuti why is it vanhu vechiwanhu vanofarira mharadzano? Crossroads. Mharadzano, it's a decision making point kana uchidrive. Alright. Ukabva kuno uchidrive ukasvika pacross, you decide. Ndiri kufurira, ndiri kuisa indicator to the left. Saka pamharadzano, it's a decision making point. Saka vakaenda nezita rako, vaenda pa decision making point. Alright. Akatakura mbudzi, weiudza kuti mbudzi iwewe wakunzi Sokostina kuti rakataka zuva ranhasa. Zvoreva kuti mbudzi iyaiya ikarova sango yakudzwa kunzi behavior yauchaita kutanga nhasi ndeyasokostina. Saka yadecida kuitei kubva musi wayabva apa. Ndo zvaakuita life yako. Ikambotambirawo patownship 2 days. Iwo mboita unge Saka ikadzingirirwa musango muya ichitewa nehadzi nehono dzakasiyana siyana, iwo wakubhevawo sezvairi ikoko, sezvairi kuitwawo. Saka ndosaka muchiona vanhu vachifarira kunoita zvinhu zvese pamharadzano, because pa decision making point, laws of representation. Saka what are we saying? Tiri kuti kune maconvenants akaitwa even in the nyaya soul ties. We need to identify convenants. Even nyaya yatiri kutaura yema spiritual husbands. Kune even Bible ratiri kuteera, we have New Testament and Old Testament. In other words, we have the New Covenant and the Old Covenant. And the Old Covenant. Muruzvona. Ndaitaura paya even we can agree kuti Jesu vakaberekwa in the Old Testament. Vakararama in the Old Testament. Vakafa in the Old Testament. But convenant vanoita musi wavanodya chingwa uya. Voti ichi iropa rangu. Sungano. Icha. Na baba vekudenga. Ndo pakagadzirwa New Testament. Yes. You see, ndosaka ivo vakarovererwa because vaitongwa nema-laws of the Old Testament. Yes. Saka what are we saying in short? Tiri kuti zvinhu izvi zviriko. Ndafara paya tati varungu vane macultures avo. I've been to Mozambique. Ndakaita missionary work in Mozambique. I've seen these things. Nyaya yezvikwambo vanotovaka tudzimba in Mozambique. A man kana ukawana mudzimai ane zvikwambo haabudi mumusha. Ndiye anonzi mukadzi wekugarira. Iwewo uri kumuda ndiwe unosiya kumba kwenyu. Ndogara pamba pemadzitezvara. Mobereka vana muri papi? Muri ipapapo. Mukadzi kozi vari kuedza kuti vanenge vachiedza kuitei, vari kutaurirana nechikwambo terms and conditions. Alright. Chiya choti mwana anenge aberekwa first 2 ndeve pano. Iwo uzotora. Kana kuti ndopa unozonzwa mumwe munhu achiti ndiri kunozviroora kumadzitezva kuna nasekuru. Achinzi munhu akaita sei kuti azonge kunozviroora kumadzisekuru ega. Inyaya yekuti waiva a product yakabuda kuna amai vakanga vari mukadzi wechikwambo.
saka what are we saying here tiri kuti shona culture nemuzimbabwe matiri nevhangeri remuzimbabwe hatigone kunamata tikapfuurira mberi tisina kutaura nyaya yespiritual husband spiritual wife hakuna chinamato chakadaro muzimbabwe. Not only Zimbabwe. In Africa. Tikarega kudaro vana vedu vanopera kunzvenga tiinavo muchechi. Vakagara muchechi mo. Varimo muchechi momo vanenge vainesu asi midweek. Vanenge vari somewhere. Pane imwe point yanaida kuclarify munhu waMwari. Togona kunge tisina kuibata pano. Sorry. Tataura nyaya yemaspiritual husband and wives andizvo but pane new generation yauya yemamarine spirits yemanjuzu another day. Saka tiri kuti chii but in short tiri kuti we should also know kuti zvinoita kunge zvine masame characters but vanhu vanopractice manjuzu they've different way of doing it and also it's out of will. Right. Mabata zvatiri kutaura. Saka what am I saying? Tiri kuti kunamata kwedu kwemuAfrica, kunamata kwedu kwemuZimbabwe, kunamata kwedu kwakatitenderedza. Hatigone kusiya nyaya idzi kudzitaura ndavaroyi variko n'anga dziriko vanotibatira mhiko variko urombwa huriko. If the church cannot address this, vana vedu vatinonamata navo tinopinda navo Sunday asi pakati pesvondo vanenge ndo zviri kuita kuti muzoti Elder Ningi ndakavaona kun'anga Bishop ni doubt bishop or but even bishops bishops ningi mwana wa Ningi ndakasangana naye kukrawa kwakadai. It's because the church is not addressing this solutions. They are running away from these things. Munhu anenge akagara mubench achitobva manheru kunorarwa nechikwambo, the church is not addressing. Saka anozoona kuti rega ndichinotsvaga chechi yangu ndoida but rega ndimbotsvaga kwekubatsirwa tinogona kusvika mangwana. Right, topic nini pandatanga ndachifunga kuti is just topic iri padenga asi ndaona kuti topic yekuti we can take the whole day. Rega ndikutende vanhu vaMwari nekundipa mukana wekuti tigare pano. Like you said, we are not trying to attack That's men correct. of God, but vanhu vanenge vane mibvunzo. Like I said when I started with this program, this is our first episode. Amen. It's a program whereby tinenge tichia kuvanhu nema questions alainawo vanogona kutadza kubvunza vari muchechi sekuti vanhu vagara mumachechi zvinezvi but vanenge vane mibvunzo. Like I'm saying, it's practical Christianity conversations. Ndiro zita reprogram yedu. Saka I want to thank you so much munhu waMwari. You're welcome. You're welcome. Thank you so much. I think adzidza vamwe vanoti ane nzeve azvinzwira tanga tiri muchechi ndofunga tapinzwa muservice tadzidziswa mhuri yeZimbabwe. So I want to thank you also my viewers and for watching this program. This is our first episode and we want to promise you that we're going to be bringing more of different guests on this topic. Imi more foot muri kudzimbeko komokaita topic yamunogona kuona kuti iyi topic you want to discuss takanangana ne practical Christianity conversations. Unongotibata panhamba dzedu idzodzo mongoti aiwa Sokostina ngatimbotakilai nyaya iyoyi. So thank you so much for watching this program. Don't forget to like, follow and subscribe. And also share program with everyone in my group. Share program wanakawanda vadzidze nekuti wanakawanda vane mibvunzo yatanga tingori nayo pano asi tadzidziswa. And another day tikudzoka neissue yavataura yemanjuzu. That's another day we're going to bring back zvakare munhu waMwari vachitiudza kuti zvinombofamba sei in that world. Inyaya dzinoitika in the spirit realm. Saka thank you so much for watching. Until we met next time, andini wenyu Sokostina Chisare Shakanaka. Thank you so much. Your views and comments are welcome on the program. Remember to like our Facebook page and our YouTube channel and be the first to see as it happens. Watching TV on the go. Sly Media TV. Building bridges.